Tynus Entertainment. Really dangerous. Revise on menace. And the other things don't be jealous. Chipembere. Follow me, follow me, follow me. Wakati for real. Pasina ruda hapana kunzonana. Pasina rufara hapana kufatana. Pasina kunzonana hapana mufaru. Baby. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kunzwana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. Ndakatadza kufara newe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. Baby, ini andichadeneza ko for real. Wakaita za kutamba nerudo sa bevel. Uchiti unodawa ne Marisa na Bob Marley. Saka don't call me uchinditi dull. Unoda kundura ne zirwere like HIV. Uchindi jinjanisa ne mafesi like CD-pa DVD. Ore muda zese unoda makarati. Unoda masalati pamwene makati. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kunzwana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. Ndakatadza kufara newe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. I remember waida kundiparadzira life. Remember last time waida kundipondesa na life. I know, I know, I know, I know. Inganda itoda wakoga mukasho kwa boss. Netitenda zitomerawo changu chitaf-taf. Chivindikiti changu chani chapa manaf. Murudo baby ndaisada kubata raf. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kunzwana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. Ndakatadza kufara newe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. Baby, ini andichadeneza ko for real. Wakaita za kutamba nerudo sa bevel. Uchiti unodawa ne Marisa na Bob Marley. Saka don't call me uchinditi dull. Unoda kundura ne zirwere like HIV. Uchindi jinjanisa ne mafesi like CD-pa DVD. Ore muda zese unoda makarati. Unoda masalati pamwene magati. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kunzwana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. Ndakatadza kufara newe. Nekudongo sina kurongeka. Ndakatadza kudana nanewe. Nekudongo sina kuvimbika. Oh, oh, oh. Na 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 sha-la-la-la-la. La-la-la-la. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. No, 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 no. Follow me, check. Tynus Entertainment.